mutambo unotevera munounzirwa neve Bustop TV vachitsigirwa neInternational Media Support. Saka wabva wafunga zvekutobva watotangisa kukampena pamabiko awaitira vanhu iwe pashopu pako. Saka manje dai wagara wandibudira kapachena ndaimbosweranetsana neiwe ndichato. Naiwe Stella. Saka unofunga kuti wawa wese wewe nenyama dzese dzakangomirira mabiko chete. Apa ndiri kutoro heavy campaign sweetie. Sure dear. Campaign. Yes. Dai campaign yacho iri yesarudzo yenyika ndaiti pamwe zvimwe. Zvino iye maprimary. Izve. Kwandirika zvakakofanana nekuti vanhu ava kawa ukangorikana wadonha apa zvavharana ko iro doro vari kudwa iri vadorisa pai budure iri handiti vakangoshapira vakaridutira vakutongoriresera mutoireti. I want to make sure kuti ndawina pamaelection ayo. Sure Stella. Wako zvino vanhu vacho zvavari kutaura kuti vari kuda candidate yechikadzi ke unozopafambisa sei iwe uri munhurume? Vachachinja pfungwa dzavo. Vakawanda here vanhu vari kutaura nezvekandidate yechikadzi munharaunda muno? Sekona kwandiri kuita ka vanhu vacho vakawanda. Uri kutadza kuona Stella kana newewo. Anyway, zvisinei hazvo ka vanhu vari kutaura kavaka vachashandura mafungiro avo. Wati vachashandura mafungiro? Hongu. Yes man. Nhasi wavadhakisa kudai. Aiwa chokwadi zvinoratidza kunge zvinoita. Asi musi wesarudzo vose vawapa hwawa nechikafa vanokurasa zuva rakacheka nyika shato. Pangurira ipapo ndikutokutaurira. Hakuna zvakadaro. Ibvo warasa pfungwa dzakadaro Stella kubvira nhasi. Ko iwe newe siye kuchidherera zvakadaro. Hakusi kukudherera kushata. Asi dai uri candidate yechidiki kunyanya yechikadzi pamwe zvaita wapabata kapane maonero angu ipapo. Hakusi kukudherera. Iyo nyaya iyi iri kunzi kuri kudiwa candidate yemunhukadzi kana kuti wechidiki yakadzika sei munharaunda munomu semaziro ako iwe. Unesaka ndabvunza kudaroka nekuti ndaona pandasvika kushopoka vanondifarira mani iwe. Kufarira mazinyama nebhiya zvavaona kwete iwe pachako. Mira akaone kuti vachakurasisa sei pasarudzo yacho iyoyi. Mira ndikutaura zvino vakandirasisa indavapinda kudako. Mandiuka ndaparedza mari yakawanda kai kusvikira pasarudzo kahuru chaichaika. Vamwe vanomutiza munharaunda muno ndikutaurire. Especially ava vakuru vari kundibatsira pakampeni avo. Ini zvamhiri izvo kaka takuzvikwanisa izvo. Shato. Aiwawo mashoko ari kutaura hana kana kutombofitana newe kana nepadiki pesi. Mashoko asina kufitana nendapi yacho ipapo Stella. Kana vanhu vakakunzwa uchitaura izvi vanoti kudi iwe zuro uno wakapunyuka kubva mune imwe mhirizhonga. Handi vanotozofunga kuti iwewo pachako ndiwe wakanga wazvikonzeresa. Saka pamabiko atounganirwa nevanhu kushopu kwako ikoko ndozvauchataura here izvozvo? Ndozvauda kutaura? Zvakadai azvitauriro pari ruzhinji wazinzwaka. Handiti tiri kuenda tese kushopuku kana kuti iwe uchazoteera kusara. Handisi kuenda ini. Nimake? Aiwa ini handisida kutambisa nguva yangu ndichifambira nyaya dzekutungana kwembudzi. Saka uri kuona kuti ndiri kubika mahumbwe? Mahumbwe cheo asingatombode kana kufambirwa kuzviprofitoko. Dora ari kuni kushandura urongwa nevanhu munharaunda ino. Nharaunda ino yakataura kare kuti this time varume hamulume kuri kudiwa candidate yechikadzi. Manje shato ndopari kupinda. Nasi wakafara murora wangu Vivian. Aiwa zvifarire zvako. Utakushaya kuti wabata chipusi yechipi. Aiwa fara zvinowanikwa izvi. Tite memwere. Shadrekadzoka nhasika ari chigwindiri chacho so. Aiwa kana imi mukamuonaka munomuramba imi kuti ndiyero. Aiwa ibvapa. Wada kundinyebera manje. Iwe munhu angabva achinja nemavhiki 3. Aiwa hakuna zvakadaro. Uchamuona zvenyu. Handiti muri kutambira munharaunda ka. Handiri muno. Ko ndingaendepi zvangu. Handiti mushandira pamwe wedu uripo pazorora apa. Ndichangodarika zvangu nepachitoro ndombononga hangu 2-3 uye ndikuda Jeremani yekuzowachisa mbatya dzangu. Ko iye murume wako wangu vangosvika nekubuda angachienda kupiko. Kana muri kuenda pachitoro chashato kapoka ndomunodhumana naShadrack ikoko. Saka wabva enda kunoshopera mudzimai yake tunonaka. Zvipiko pangosvika panoka angoti katanu zvimabhegi zvake ndokungondigumbatira so zvikanzi rega ndisvike kune vamwe timbonomwa wachitandara. Kupi kwacho futi?
handizive kuti angamuudzawo kuti kuchitoro kwashato kwaita mabiko ndiani. Haana kana kumbobvunza kana kuti zvinhu zvakamira sei pamusha mufunge. Neweduwe, kumaronda haasisina here pamwiri pake? Haana uyu. Haana kana kambonje zvako anomborakidza kuti munhu akambopinda namutsaona iya. Muroora achirega ndifambeka. Ndinodzoka mai manje. Mirai ndikuperekedzei tete. Suvara ndinobva kujoza imirire pabastop asipari zvinhu zvakadzvanya sauri moyo amainiko kuno kujoza Iwa makapase rega kuda kunyima vanhu mapa. Iwa makapase nokuti hauziri wakapika brere. Tororose ranzina zvato vanhu vamwe kusvikira vazviitira matoti mumabhurukwa. Yosapu, siyanai neurongwa huri pano. Zvese zviri mumaoko angu. Iwe hadzisi nyaya dzekubhuku nenyuka iyi. Namunoita zvamunotonga pamunodira. Munhu anodhakwa panapa kusvikira aita skoptonoroenda kumba kwenyu. Mamunzu akamfanaya haana ganda kumeza mfana ndopana anokonzeresa mhirizhonga muvanhu ivavava. Kwesati vachari kupi ndimuze kuti atandanise mfana uyo. Vanhu vasara vachishambira mhamba vakandikava. Iwewe nevatsigiri vako ndimunofanira kurova pasi muchimhanya kubva panapa. Mamunzu akamunzwa mfanaya kakepisi wanyane skopu dhonoro mfanaya mfana anakumbira zvakanaka ndambomunzwa achita makuwa kusaruko kwananzira samvura. Iyo mutare makuwa ekuti chi? Ndakunzwa itore mumwe wachiti hanzi sadire kumboma anofanirwa kunyumwa bhiya nechirungu. Wati kana wamunyara anofanirwa kupiwa hwawo masese ndiri kunyembere. Handini ndabva ndakutsura pakarepo kuti hakuna munhu anofanirwa kunyumwa bhiya nekuti kana riripo munhu wese anofanirwa kumwa kana kupiwa chirindo. Unopenga kupenga inini uri mboko wadhunyazi iwewe inini ndotadziswa kumwa bhiya rechirungu papati yaMr. Shato nembwa yakaita sewe. Inini mbwa inini. You are bloody idiot. Siya mandororo. I want to take it. Adukupe. Yo sadibate mbwa yo. Mbwa mu. Shatika. Shati. Sadibate kukuza. Akuzipa kwenyu kuno. Andisi kuzokupa. Imsemen. Shati man. Shati no kwaza. Shati no kwaza. Manje nini? Mutambo wamabva kunzwa maunzirwa neve Bustop TV vachitsigirwa neInternational Media Support.
Kana muchida kunzwa zvizere nezvemutambo uyu, tumirai SMS kana WhatsApp panhamba dzinoti 0712 106 428 0712 106 428.